Miss. Miss. Hello, Tita. Ah, for meetings and for lunch. We'll pick you up to the next room. And we get to leave your mama. Saka isinodzi tinanga dzevasikana saka ino inanga yekwamagaya tine nanga yekwachitate tine nanga yekumfurudzi tine nanga yenzvimbo dzakasiyana siyana of the builders, the carpenters, the cleaners, whoever we work with. It's a place which can accommodate at maximum 15 people at any one time. We are looking at it as a short term shelter and not a long term shelter. Because then there are other organizations that is long term. And can you give us a place for the night? We just want for 2 days before the case comes back to court. Or we just want a place to be before we can talk to the family. So it's those type of cases, and we have many. We are already at our Murewa office receiving many, many of those cases. So we thought we can have a place. It's also a place which can accommodate women with their children, with young children. At the back, only that we can't see it because our catering team is there. We have a playground, so that is child friendly. So this would be our kitchen, and it's our kitchen today. We have 5 bedrooms. The Nhanga edu zehunu edu. Magaya children, come to the front. Last but not least, my chief executive officer, who is the director and the founder of this organization, Madam Nyarazai, Dr. Gumbonzanda. Thank you so much. So I'm very much watching you. Thank you. Rosaria Memorial Trust, interest Yagava Mumuji, Nemudum Mambia Rosari. Saka Ini, Semanaga Kura Ari Nerera, Asiri Nerera, Swara Nasi and Namasho. Sekutu Nerera, where you say Manavanokura Nerera? Wapera. My little Makatin Sasinkaza, Anaga, Tafiwana Baba, Chikava, Nokura Chinsinga, Sevanaskan. Tose sevana sikana vashanu takasara baba vafa tose takaroorwa tikawana dzimba dzedu tikawana michato tine dzimba dzedu izvozvi kubudikidza nevana vedu vatakazobereka taroorwa kudaro nevana vedu vane dzimba dzavo mumhuri medu hamunafambi toda kumbotenda mabasa akanaka akaitwa naamai vedu akanaka mai vedu vakanga vachiyambuka kumusha kwavo vachinopa advhaisi zvakare kumusha kwavo kuvana vehanzvadzi dzavo kune mhuri dzakaroorwa kuburikidza narosario shirikadzi dzaiveko vainzidzisa kubata kwemaoko isati mambokura tichisa tsagama pakunotsunza mai vedu vairimi nanhasi nekusha kwedu tinorima tazoronga organization tingasimudze sei mabasa akanaka aitwa namai vedu ndicho chinangwa chatakarongera RMT Rosaria Memorial Trust tichirangarira mabasa akanaka aitwa namai vedu kusimudzira vanasikana kusimudzira dzidzo kusimudzira kuzvichengeta kusimudzira budiriro munharaunda uye nenyika nemucommunity mazvita zvenyu ndinoona futi pano pachiitwa personal development panoitwa personal development of counseling career guidance panoitwa personal development even yekuziya zvehealth zvekuziya masexual health and reproductive health rights kuziva kuti ndinozvichengeta sei and ndinozviprotecta sei semwanasikana ndinoona zvepano paine hanzi dendere one stop center yekuti kana watambudzika kana zvahwadza pano unomhanyika pano
padhuze nepabastop apo unogona kuburuka mukombi ukamhanya ukasvika pano. Pano unogona kuwana shelter, unowana counseling, unowana healing, unowana resolution yemagwadzo nekuona kuti doita sei kumberi. Unokwanisa zvekuwana protection.